Wena uchitungwiza. Yeah. Mari iyi ndachitungwiza. Dollar. Oh. Ah, ndandawa nekumira ndikatoita mari dadotenga uchisikorosoro changu chakaita sechino ichi. Vanhu vemota dzava vakwidzi vanhu vedu. Kangoitawo mari ndodomhanya kuchisikorosoro chakafanana nechino ichi. Imuna murume, monzi ani? Mai murume. Mother. Unogara kupi kuChitungwiza? Ndogara kwaMakoni. Okay. Dhuze nekuelo. Okay. Elo, okuziva kuelo. Imonzi ani? Vemurume here mika? Ko zvekunge ndine murume zvinenge iwe. Vangoita chihure Kumbira hure. lift. Vana chihure hure hairstyle yenyu. No, I think you know what? Dzika mumota mangu. Hauna hunhu ba. Ndakukwidze motika yangu wakuita basa rekutotaura zvenhando. Kubva pandandokukwidza pendandokukwidza unotaura zvisina kana nebasa rese. Ndamboda udza ushingira but out. Buda Sorry, motika mangu. ndakumbira. Buda motika mangu. Buda. Buda izvizvi. Buda. Hauna nehunhu, hauna kana tsika kana imwe. Ungati ndakukwidze motika yangu unotaura zvenhando. Statement after statement unondoreketa zvisina kana nemusoro wese. Kabenzi kemunhu fokoro. Ah. Munhu akaita sei mwana hapano akafundiswa here tsika kumba kwavo handimbozivi kuti chii. Ungati watokwinda tobokupa futi lift nemanetsa kuita transport nekunaya kwakwakuda kutoita uko. Nonsense man.